Nguva yatanga takamirira yasvika manje muri yeZimbabwe iko zvinezvi zvinosati kuti tikangonzwa kunyaya dzevanhu isusu kukanda tsoka kukanda nano. Nhasi kunoku tiri kutambira nyaya zvakare iri kutaura kunzi zvoni vanhu vachiri mudenial but Chapukati ibhiza raED from day one. It's possible he was recruited at a tender age and sponsored all the way. Ameno kana shoko racho ranyatsopfura nikoko zvakanaka but nyaya iyi manje zvainenge yakureva manje inenge yakuti rwadzei kutaura pachokwadi because kana mutaura kuti the guy was recruited at a tender age saka kureva kuti chiplan chacho changa chiripo pakuti one uyu recruitwa, 2 uyu achizonourayiwa mukuru weband, 3 obvaoneka kuti okay is the brilliant mind, the brilliant young man, obva azonopi zvinhu zvacho zvinorwadza kugamuchira honestly speaking. But inyaya dzevanhu sekutaura kwandazviita kuti isusu tikaona nyaya dzevanhu mazuva ano hatisi kumira, tiri kupinda nemusoro kunoti chii obva waziva slogan yacho. So tira kuti tinzwisisane panapa kuti muri kumboti kudii vanhu muchinzwa nyaya idzodzidzi handiti because ndiri kuonawo umwe ari kuti zvoni aiwa zvakanaka but baba imi chimbotipai your own plans zvamunongo gonomora muchinhikirina pamunhu ane madays ake zvinonetsa chimbotipai side renyu. But umwe ari kuti he was recruited under Robert Mugabe, they have him by the nose. Mumwe ari kubuditsa ari kutaura nyaya yake I believe gore raakanga apondwa pa-airport riya, that's when he decided to join them. He will be appointed a senator very soon. Most amafikizolo don't know the airport incident. Yes, for you pa-airport aizikanwa nakawanda but chatiri kuda manje kandi chekuti inzwaika pane nyaya iyi iripo. Isusu hatidi vanhu vanokuti vari kuti kwakadaiso kumashure, toda kunzwa kuti kana zvichinge zvadaro mataura kuti this guy was recruited, it's very important kuti muchipane neumpo hwakakwana kuti he was recruited musi wakati zvakati motipa kama details acho. Kana muchinyara kupa mhuri yeZimbabwe pamwe imi munogona kunge musinyatsorina mukana kana simba racho rekuzviita, isusu tinaro, tipei, trust us with the information, tikande katibva taonesa mhuri yeZimbabwe from his college days. Do you think he did it alone? Zvekutora pati paya after Morgan Tsvangirai Dimas, he was helped by state agents. Rimwe shoko riri kufamba panapa zvinhu zvekutaurikawo and ndiri kunzwawo umwe ari kuti what do you say about people who recall elected MPs? They never campaigned for and give ED more than 50 seats. They never campaigned for. Give all those seats to ED so that ED can control parliament and enable CAP 3. Was all this done by Chapukati? Rishoko rimwe riri kubudawo zvekare komanaka this is not right. Amene kuti vanhu vapindwa nei ndo bhiza ramuhwinisa zvese rinoshanda bhiza iroro ndo rimwe racho shoko riri kubuda riri kutaurwawo panapa. It is also possible that let me skip ndida kuya panapa kuti ndiwe ndichinotaura nyaya idzodzidzi zvakaipa wedu musadaro. It's beyond supposition, it's reality. We have said it for a long time but people were too desperate for change to the point of deadly denial and blind loyalty. Imagine the devil recruiting your local pastor to the point that all those miracles are gimmicks to keep you captive. Munodarireko vaZimbabwe asi china iwedu wana kamusadaro wana aiwa wana zvidi kudaro chi right. Massive recruitment or development happens at ZINASU level. ZANU-PF is aware that ZINASU noisemakers are fast elevated to influential positions in opposition ranks. Icho chimwe chakando icho amene kana muri kuchifila kwa muri ikokoko. Are you not tired of but let me tell you one thing. Kana pachinzi munhu ari kuzorekrutwa achiri kunana university chinchi zvimwe zvacho zvinoita kumeka sense because life kana ichikurwa but yekunzi uyu akarekrutwa iyi ndo yandiri against. But yekunzi vanhu vanogona kungorekrutwa kana vachinge vasvika vari palevel raye rekunzi achiri kuuniversity chinchi zvino
zvokwanisa kuringa mubrain kuti zvikuita kakunomeka sense. And vamwewo panapo ndopauri kuti saka every now and again you people come up with story after story about Chamisa without any evidence. Aiwa Jens, let's be serious for once. And exactly, and you know that is my point up to now. Cause inini ndati panotaurwa nyaya dzevanhu toda kupinda toinvestigate tichitsvaga tichinzwa kuti mafacts acho vanhu vari kumboti kudii, vanhu vari kunetsana kudii, because zvakafanana nenyaya dziri kungoitika dzichiitika mubhawa. It's just that vanhu vari kutyika kuzoti unozobuda pakamera utaura nyaya idzi, but ndo zvakangofanana nezvizvi. Saka ibhawa rekuti vanhu vari kurova vakaita sei vakawanda zvavo vari behind the scenes kungorova makeyboard warriors kwa vachitaura nyaya dzavo. Pakaipa komana. And umwe ari kuti Cap 3 was meant to exclude Bizarra ED. Inga ma car donations are to fight Bizarra ED. Ma recalls are to fight Bizarra ED. Vamwe varume vanofunga. Aya, alright. Hadzi munofunga nekunobuda magasi ikoko. Wana msadaro wana. Saka ndizvo zviri kutadzisa here vamwe kuti vatangewo maparties avo. Ndizvo here zviri kuti kutanga party futi. Saka kana ane bhiza rakadaro, why did you waste money to recruit an unpopular charlatan like Chabangu? Please make it make sense. Politics zonetsa idzi. Politics zonetsa. But the reason why ndangopfura nekanyaya yakanipana apa nditi is because andidi kuti vanhu murambe muchipedzerwa nguva navanhu vanotanga vanopenga. Mune vanhu tiri vanhu vekuti tiri serious about life. Izvezvo tiri busy kunetsekana nenyaya yekuti toita sei kuti vanhu tiwane mabhazi akakwana. Handiti mabhazi asingaite kuti vanhu vapuwe mabhani pabhodha, nekuti kana mukandipinza bhazi rekuti ndosvika ndichipuwa bhodha ndichipuwa bhani handiti pabhodha, zvakutondibhowa manje ndezvekuti pamwe ndida kuzodzoka ndichiita business rekuhodha. Semunhu agara angakuziva nzvimbo ndikwanisa kuchitiwo ndakuda kumbodzokawo ndichindoka muruoko kana 1 week ndichinatsotsvaga zvinhu zvangu 1 ndichihodha. Saka kuti kana unopuwa bhani, there is no business rauchaita uchinouya uchidzoka uchihodha uchidzokera kunyika kwako futi. Saka ndo nyaya dzimwe dzekuti tiri serious about it. And ndo nyaya dzatiri kuti okay, even my leaders varipo vari kuita chinhu, come forward guys, come and help. But imimi muri busy kutotipawo dzimwe nyaya, ningi Bizarra ningi confusion yacho ramba ichingotengeswa. So dati mungwarire vanhu ivava vanobuda vachingotaura zvinyaya izvi guys. Please mukawana time kwamuri wherever you are guys, please ngwarire vanhu ivava. Musanyongopa munhu wese nzeve angofunga kuti ongotaura zvaangonzwa oda kutaura. Hey, ningi mutengesi. Nyaya yekunzi ningi mutengesi, imimi hamunawo zvekutengesa ene. Hamuna kana wani chinotengeseka. Kungoona kuti ningatengesa chete, ningatengesa. Imi mosvika pakuchembera musangana wani chinotengeseka. Pose ndo zvimwe zvinhu zvokuti tofana kuita tichionesana ka.